Tinokukazisai hama dzinodiwa vari kumativi mananhasi kara rimwe zuva. Nhasi tiri kusangana tiri kuForestry Commission. Ndofunga mukuona kuti ka-environment kasiyana chera nekumwe kumasango. Zita rangu ndinonzi Chando Class ndichifamba naChera. Opa makadi Chera? Ngiyaphila unjani Thandi? Hayi mina ngisiphilele. Nxa uphilile hayi siyabonga. Ngiyalibingelela amahlabezulu sesiphendukile phela abeDrewmas Media lapha phela esilithola khona indaba zenu ezimnandi. Lapha lithola khona indaba ezisabisayo, indaba ezihlekisayo. Sometimes le ndaba ezizenza likhale. Ibizo lami nguChera. Namhla siliphathele uhlelo lapha silinika i-update uhlelo lolwano bobunyonyo abesishoneni bathi imamasi, maybe abanye bathi ngamatseketse ubunyonyo bona labana buphume ezikwakweni. So sithe hayi singagijimela ukuthi phela siye esintwini sethu manini sike sifike kulaba abakuhambele esikolo siyebuza ukuthi ubunyonyo lobu okuthiwa phela sobuqeda izihlahla eBlackmore Valley kungaba yibunyonyo obunjani, kuyake kwenzakale na? Sezviri kutaura naChera kuti nhasi tashanyira kanzvimbo yevakadzidza nezve-environment kuti tinzwe panyaya tikambokupai. Ndofunga makaona tiri kuChegutu, kuChakari, kuBlackmore Valley apo patani tine nhau yemhamhasi dzanzi dzaparadza gomo dziri kudonhedza muti. Toda kuti tinzwe kuti kwavari vanoti chii, ichokwadi here zviri kuscientific side kana kuti ndezvimwe, nekuti hatidi kungomhanyira kuti chivanhu though vaitaura kuti kwaigara svikiro asi isusu toda kubhalansisa sekuvimbisa kwatikaita kuti aiwa katonzwa kuti ino icondition yipi. Njengoba limuzo soko sifuna ukuthi phela indawo zonke zilingane ukuthi esintwini konke phela kulaba abesayensi zonke silingane kucineni sibe kwazi ukuthi kuyini sibilo okwenza ukuthi ubunyonyo bucine bubuyisa izihlahla. Singakabaqedela isikhathi bengakhohlwa ukusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Hello everyone, makadi muri yeZimbabwe, ndinonzi Violet Makoto, ndiri mutauriri weForestry Commission, spokesperson for the Forestry Commission of Zimbabwe. Nauya tauya nayo ndofunga maiona mavideos acho mainzwa. Mungavawo here nezvekutaura pamusoro pechitiko chiri kuitika kuBV kuBlackmore Valley? Nhau iyi taiona, asi isu sevanhu vanoda kushanda nezviri kuonekwa paground tinoti zvakakosha kuti tinyatsoenda kwazviri kuitika kuti tive nekugutsikana kuti tikupei tsananguro yezviri kuitika from a scientific point of view. What we've just seen from the videos that you've shown us is a case of ants that are actually consuming an already dead tree. We see that is usual behavior with ants. We have a category of ants that we call carpenter ants, which actually cannibalize trees that are already down. They are more like termites. They burrow through trees that are already dry. But what the community is saying that these ants are bringing down fresh trees that would actually need us to go on the ground and verify and maybe come up with a scientific explanation. Because what we've seen and what the community is saying might vary in terms of the perspective. They are looking at it from a cultural point of view, and maybe their beliefs as communities. We would want to approach it from a scientific point of view. So our research team has to go on the ground and actually see what is happening. We are not there to dispute what communities believe in, because community beliefs actually are important even in our work as conservationists,
They have a lot of beliefs that actually help us in our work. So we cannot outrightly dismiss what the community is saying. But to also balance it with the scientific side, we would actually need to go on the ground and verify. And I think after this, our research team can be availed to do a further investigation into the issue. Okay, ipapo zvichireva kuti maends haaendi from kune fresh tree otanga kudya kusvikira zvaoma. Ideally, hatina masvosve angatange kuruma muti munyoro. I think takazvitarisawo nekuoma kunenge kwakaita muti munyoro and looking at ants kuti angapedza muti kunzi hunde yemiti yese yapedzwa nemasvosve. Zvatiri kutongofungira at first value ndezvekuti pane chimwe chirwere chakatobata miti iri munharaunda iyoyo kudhara, zvekuti miti iyi iri kutofa yega kuburikidza nechirwere ichocho chingadai chakabata. Aya masvosve akuzongowanawo chikafu chinenge chava padhuze kuburikidza nechirwere chirimo mukudhara. Ndosaka tiri kuti tikawana veresearch vedu vanonyatsoenda on the ground vanogona kukupai kuti miti iyi yakafa nei chaizvo. Kana kuri kuti tashayawo tsanangudzo, ndofunga ndopatinge takuzongotenderana necommunity kuti zvingadaro zvine chivanhu chirimo mukati, isu hatipo pakupokana nenyaya dzechivanhu. Asi chero musati mazviona zvenyu, kumashure makambosangana here nechiitiko chakadaro? Zvatasangana nazvo ndo zvine tsanangudzo yandapa pamashure yekuti tinoona kuti masvosve anozoenda pamiti inenge yakafa kudhara. Izvi zvingava zvitsva kuti tava netype yemasvosve inotokwanisa kudonhedza muti munyoro, ende kana chiri chokwadi kuti tine masvosve akadaro, rinenge ratove dambudziko ratakatarisana naro nenyika, nekuti zvakutoreva kuti miti yese yatiri kudyara makore ese kana miti yese yatiri kuchengetedza inenge yatove munjodzi yekuparadzwa nemasvosve iwayo. Kana yatodaro pamwe takutotarisa aya anonzi ma-alien invasive species ema-insects iwayo, pamwe anenge auyawo munyika tisingazive nezvayo. Zvakutoda kutoti tichisa mari mune imwe research yekustadya kuti chii chabata nyika chinenge chiri threat kune masango edu. Basa renyu munomboita here masituations ekuti munosangana nedambudziko rakadaro zvorerekera kuchivanhu, mosvika pakuti izvi ndezvekuchivanhu, kana kuti kana maona kuti izvi it's beyond your power pa-scientific side, munoita sei? Isu hatitosanganisi basa redu science nechivanhu. Tinoregera vane mabeliefs echivanhu vachiita zvinovabatsira zvichienderana nezvavanotenda. Ndosaka ndati isu seForestry Commission hatipokani nemaonero evanhu nezvinotenderwa nevanhu munharaunda, nekuti pane dzimwe nguva zvinototibetsera mubasa redu rekuchengetedza masango. Saka hatipokani navo nemaonero avo, uyezve zvese zvavari kufunga kuti zviri kuitika information yatiri kuda kutoziva nezvayo iyoyo ichatibetsera kuti tizive kuti chiri kuitika munzvimbo iyoyo chaizvo, chii chiri kuparadza miti munzvimbo iyoyo. Zvinototibetsera kuti toziva kuti saka tofanira kuresponda sei to that problem. Ngiyathemba balaleli be-Drewmas Media ababelandela phela indaba leyi eMhamhatsi, abanye bathi ngamatseketse, abanye bathi yibunyonyo obukhulu. Namhlanje njengoba libone ukuthi sifikade silapha eForestry sakhuluma labantu bakhona abakhangela phela ngendaba ezenzakala egangeni, ngokuthi izihlahla ziphila njani, lokuthi ngoba nawagamula izihlahla ngokungekho emthethweni. So ngemva kokubona ivideo leyana esake sayikhipha lapha abantu ababekhuluma esigabeni sase-BV besithi hayi kulobunyonyo obukhulu, amatseketse aseqede izihlahla. So thina sathi manini singathathi iside eliyi-1 elokuthi kulesintu, sathi yekelani phela sifikele laba beForestry. AbeForestry sithe sesikhulume labo, nguye lo phela uqeda kukhuluma ukuthi hayi singalahli ukuthi kulesintu phakathi esiyabe senzakala, kodwa thina njengabantu beForestry bathi sizahamba siyefika khona, kodwa bathe singakayifika khona kungcono ukuthi sike sikubuze u-entomologist waseForestry khonapho ukuthi yena ucabanga ngani ngakho. So sikhambe saya khona wathi hayi, which means ukuthi sizafika khonale, kodwa kwakhathesi sikwazi ukuthi akulabunyonyo akula matseketse angathi isihlahla esimanzi sidliwe ngamatseketse size somesiwe. So bathe bona bazathi behambe lathi sibuyele khona ngale
ABV. Kodwa nxa kuyikuthi ibunyonyo lobu yibo sobudla izihlahla buzize ziwe, kutsho ukuthi siyabe sesikhangelelane lodubo olukhulu njengesizwe, ukuthi sebe sesikhangelelane maybe sithi yi-virus phela, ngoba izihlahla zonke zizaphela. Kodwa kulento engabe ikhona khathesi, yikho abakhomente bathi kulento engabe ikhona eyenza ukuthi izihlahla ziwome, ubunyonyo bese buqedisa. Abantu abasebekubona yibunyonyo kuphela, kodwa sizahamba labo njenge-Drewmas Media beyeqedisa, beyethatha ama-samples abo njengabantu abafundileyo, abafundela khonokho, bese bebuya sebenza ama-experiment awo, sebesitshele ekucineni ukuthi kuyini okwenza ukuthi izihlahla ziwe. Amazinodiwa ndo chirongwa chatanga tinacho nhasi. Ndofunga tadzidza zvakawanda. Ndofunga tanzwa vachitaura veforestry kuti aiwa, kana dambudziko rakadai, isusu seveforestry zvinoda kuti at least tisvikewo panzvimbo. Vhidhiyo tariona hedu, asi hatisati tane shuwa nezviri kuitika, saka tinoda kuti totaura zvinhu tiri pagiraundi taona. Asi chikuru chavabata ndechekuti svosve hazviite kuti rirume muti munyoro. Isusu ndo pane mubvunzo wedu nesuwo kuti saka svosve rinoruma here muti munyoro. Ndo zvinoda kuti shuwa nesuwo tichinyatsosvika, sezvatikataura paipe kuti hatina kukwanisa kusvika nekuti ivo vaitoti hamutosvike. Saka pari zvino tichamirira kuti ivo nevanoita nezvetsvagurudzo maresearch avo votibatsira kuti tisvike ikoko tinzwe kuti chii chiri kuitika exactly. Kana kwane imwe vhairasi toziva kuti aiwa kanyika yaane dambudziko, asi kana zvingori masvosve tinenge tichiona tiri panzvimbo kuti chii chiri kuitika. Saka ndo patamirira ipapo kuti tinzwe kuti vachati chii. Takaenda zvekare sekuvimbisa kwatikaita kuti tishanyire veEMA neveforestry, asi veEMA vakatsanangura kuti aiwa nyaya dzakadai dzemaresearch akadai dzinoda veforestry ndo vanogona kutsvagurudza nyaya dzacho. Isusu apa hatina hedu comment. Saka tinotenda nekuti veforestry vatsanangura havo zvavatsanangura, ndofunga vazhinji mazvinzwira. Saka izvozvi tamirira kuti tichienda pagiraundi tonoonesana kuti chii exactly chiripo. Kungava kwane chiriko behind chiri kutanga chadya miti kuti zooma masvosve asvike, nekuti chihera vaitaura kuti hanzi zvinoitwa nemasvosve aya ndezvekuti chero ukadonhedza sadza, tese tinozviziva kuti ukangodonhedza sadza kukauya svosve 1 2 atozara masvosve nekuti sadza rinenge radonhedzwa. Asi chadonhedza ichocho ndo chatinenge takutsvaga kuti pane chiri kudonhedza here, asi tisingazozivewo kane kuti hanzi masvosve anouraya nzou inenge yakaoma here, asi nzou inenge itongori mhuka ine nyama. Saka ipapo ndo patamirira kuti tichibatanawo naivo toenda ikoko tosvika panzvimbo tonzwa kuti zvakamira sei. Kana zvazokonawo tochiziva kuti takushanyirawo divi rekuchivanhu tinzwa kuti ivo vanoti chii zviri kufamba sei. Muli yeZimbabwe lingakhohlwa phela ukusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.